Maswera saying Mushe Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chua gara subscribe, don't forget to comment and share this video. Nas Mushe Zimbabwe takuigira inyaya ma meetings akaitwa nema emizaries Nelson Chamisa pamwechete na Sengezo Tshabangu muswa 15 November 2023 ne imwe yakaitwa zvakare muswa 16 November 2023 ku Bulawayo. Meeting yemuswa 15 November yaka-attendwa na vampulu pamwechete navandlovu vai-representa team ya Sengezo Tshabangu. Then team ya Nelson Chamisa yai-representwa na Prince Dubeko Sivanda pamwechete na legal practitioner yanonzi Tinashe Runganga. Mushe Zimbabwe zviri kunzi mu first meeting the party ya vaSengezo Tshabangu yaka-indicata nyaya yayo leadership yemuCCC vakataura ivo vachiti havana kufara ne-candidate selection yakaitwa during the election process Mushe Zimbabwe, vichinzi pane nyaya dzakanetsa dzinosanganisira factionalism, tribalism, nepotism, corruption pamwechete nebribery dzakaitika during the selection process yema-candidates Mushe Zimbabwe. Zvinzi pakaimposwa ma-candidates ne-CCC Mushe Zimbabwe ne-faction yava Nelson Chamisa. So this issue ndoikunzi yakadiscusswa mu first meeting. Then second meeting iri kunzi the party yaSengezo Tshabangu vakabuda vachitaura vachiti they want kuti pakwanise kurestore constitutionalism, the system yaishandiswa mu MDC alliance during gore 2019 daidzoke mu CCC iapply mu CCC asi the party ya Nelson Chamisa yakataura ichiti ma-conditions avangatopa party yavaSengezo Tshabangu ndeyekuti some of zvinhu zvaiapplywa gore 2019 so iswa kwete kuti constitution yese yoapplywa mu CCC. Zvinova izvo zvakaita kuti these two parties vatadzowirirana sakutaura kunoko hapana chati chabuda chiri concrete about ma-talks aya ari kuitika mubato reCCC. Pane zvinhu vaSengezo Tshabangu vari kukontinya nenyaya yavo yekurikola ma-MPs eCCC Mushe Zimbabwe. Kutaura kunoko ma-by-elections ari kuendera mberi muswa 9 December then mamwe ariko zvakare muswa 3 December pamavacancies ema-CCC members akaitwa record navaSengezo Tshabangu Mushe Zimbabwe. Ponyaya tasakuigira muzvara nhasi 2 dzezvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.